Kai. Ronia. Amudare. Negatu amkana utaora na mambo utaora mbidai sasa right. Kuwengwa vitamin ndiwe barkai ronia ndo walipapa akamiliwa na bilibiso kandi nyari pambepeni nyaya dzekuti yakudai kure nezve pamusha wenhaka nekwakuwengwa nenembo dzako pane mari dara kutaura izvozvo kuwengwa achitaura kuna ronia barkai taura tinzi vitamin yokuyawo kuti ndingarawo yega yekufunga dzanogara kanganwa inga kuita ndiwa yega unoona here usai ndimo yamudirayazina zvetanga nyaya ndeyepamusoro pemusha wedzinza ramozisi bwira kuwengwa uri mubhuku ramawere mudunhu rashe muterwa muno mamakota musha uyu wakachengetedzwa mukwasha sigigarikai nemudzimai wake ronia nababa mozisi kuwengwa apo wakatama vachienda kumatenganika ekugwinisha mugore ra1964 sezvinei sigin akafa sareironiya mumhuri yake baba mozisi kuwengwa ndokuzoshayawo pashure roniya akutaura kuti akasiyirwa musha uyu nababa akukanganwa kuti iye nemurume wake vaireuchirwa kutsvakawo pekugara sezvo musha weuyu wetenge uri wemhuri yavakuwengwa nguva dzese avaiyeuchidzwa vaikumbira kumbogara vachirera vana vavo. Iniwo hanzvadzi yavo yaroniya pandakamusaurira kuti ndakudzoka pamusha uyu ari kuramba ndiri kuda kuita zvirango zvangu zvakasiyana siyana nemhuri nekupira kuteura nekuunganidza ndiri pamusha wetsinga renhaka yedu hatingaitiri zvinhu izvi mudzimba dzemukwasha. Zvikonzero netsananguro dzinogona kusipaya mumasoro vanotaura vatipe zvikonzero netsananguro dzacho kana vachipindura vanopindura zvizere pane vakapiwa 1964 kuti vagare ipapo vasakagara ipapo hanhasi ndokwachii iyandadziya tsananguro yakazara ndakamhangarira hanzadziya ndekuchembeya paswira ndaiinda zvakatotaura ndo zvinotetezvosaka ndakutaura zvikonzero chete. Zvikonzero zvinotewera zvinoti baba Mozisi wasati wafa wakandidaidza kubva kuHarare
wakanditaurira nekuhomeke muna 1999 wakiti ndinofanira kuzogadzirisa musha wedu uri kugarwa naRonia nemhuri yake, nokuti ndewedzinza nevazukuru vavo nekwakuwengwa, kwete vana vaRonia vane kumusha kwavo kwaGarikai vanogara mubhuku raTimoti kubvire kwaZambia. Inino ndakabvunza baba kuti iye Ronia nemurume wake Sidi Garikai wakambouya sei kuzogara pamusha uyu? Baba vakandipindura netsananguro inotevera. Ronia naSidi Garikai mukwasha vakandikumbira pekusanogara sezvo wakenge wadzingwa pasi rake kudhuze rekubhadhi. Ndogore nemwedzi watakatama kubva kuSape ndouya kuPlaza Village. Raive gore ra1964 muna Nyama. Ini ndakafa pekugara mukwasha nemudzimai wake hanzvadzi yako. Kugara nekugara ndakayeudzidza kuti watsvakewo pawo pekugara. Vaikumbira kuti wambochengeta vana sezvo tinge vasina chekubata. Nekupinda nakwemazuva Sidi mukwasha akazoshaika mu1986 wasati wapo. Nokudaro Ronia akakumbirazve kumborera vana vake. Ini ndibaba vari kutaura, ini ndokumubvira tsitsi zvakare. Zvino ndinokutaurira nekukukomekedza iwe Benjamin kuti unozogadzirisa musha uyu uri kugarwa naRonia. Musha uyo ndewe vazukuru vangu wana George, Daniel, Patience nevanun'una vavo. Musha uyu ndo munozoita zvirango zvese. Chechipiri, Ronia haana kupera kuroorwa. Garikai ndakamutema danga remombe 12. Iye akabvisa nhatu kukasara deredzwa repfumbamwe. Ndinodzida mombe dzangu. Ronia haapiwi musha wedzinza iye ari kuvarume wake kwaGarikai. Akatonzi asanogara achichengeta musha uyu. Murume wacho aniwe ndiye musoro weimba ndiye kenga kapuwa musha. Ronia haana kunge arambiwa akadzoka kumusha kwakuwengwa ari kuvarume vake. Ronia akafundisirwa wana wakomana wake nesu hanzvadzi dzacho. Nhasi akuti akupindukira achida kudzidza musha wedzinza redu achipa kuwana wake. Mambo we ndinoitawo here kudzidzisa vana vemukwasha nekuwapa musha. Iro maizwa nyaya iyo unoti chii?
hanzi ndichisummarize hanzi 1964 awa wakwenda ku Moses ndi Moses alidi Moses ndiya akwenda ku Wirisha akakusiya kubatisa mushaji tiki bataye mushamusha wangu ndiyazo pawana wangu ndizvo ere handina kuziva handina kuziva asitawana wangu wangu amai vakaona kunonditora ndikumusha tida watoda kutiwo baba namai wavo vakauya kuzovatora sitaigara kuheadlands kati ndobva igara sekuru vedu kuti baba vamai naivo vese ndobva igara saka vari kutiwo baba vavo mozisi namai vavo vakauya kuzokumbira kuti mukwasha ndakuenda kuprazi uya ndawana prazi kumatenga kuchivhu saka inini ndaikumbira kuti uzouye uchigara pai pamba kuti utora hako musha udini ugamusha uyu baba paigara sekuru Moses pamba pavo pawaigara wakasiya watengesa pamba pawaigara pamba pambuya wavo baba waMoses ndipo pakatsiva pachinzi sekuru Moses nhaka yavo ndokuti mwana wangu uchigara papi apa pamba pawaigara direct pakatengeswa panozogarawo vanonzi kwamakamba ndozvavakapedza kutaura izvo zviri kutaurwa kaizvo wadare tombopira wadare mambo ukuona kuti paita nguva yakakura baba waona hanzvadzi isina pekugara kuti haachifanogara wana wababa wakazouyawo wana hanzvadzi yavo wakachizouyawo dai wana wakanga vari kugarawo uchiti hanzvadzi ichigarawo nechepapa wachigara pamusha umwe chete zvisina kushata asi pari zvino izvi mashatira ngepekutoti 1965 kwauzoti nhasi munhu ngaachienda hungu baba wakazokotaurawo kutoti chitsvagawo pakuti hauda kuita zvisina kushata asi kubva ipapo 1965 kusvika zvino muone zvavari vachaenda kuti tamva hanzazikumana ichitaura kuti yaimvira hanzazisikana tsitsitsi yekuti gara pamusha pamborere munhu nhasi unowane here paungataridze dare kuti apa taita chibvumirano chine chiti chingatoruzomboone dare asiri kutaura kwauita nhasi ini baba zvese zvamakutoerenga izvi makanyorerwa nani ndimakanyora here vatipapoi baba vanenge vachinditaurira imi muchinyora ndichiziva ndati ndimakanyora here vamakanyora here ndakazonyora ndimakanyora ndakazonyora saka mumusoro menyu mamutadza kuti mamufunga kuti muzokangana ndeifunga ndinozokangana ora timira ndibvunze kubva tete wenyu ndiyanzazira hanzvadzi yenyu baba umwe chete mai umwe chete baba umwe chete right ava zvawaingagara pamba ipapa kubva 1965 ini ndokwandandapopfekanda pei imimi mamuchigara kuti imimi kusvika saidhi yenyu izvo zvizvi nematsamba yenyu amukuverenga mamugara kuti muchinyora zvizvi ndike tichigara kumapurazi madzingwa ere kumapurazi kwamamuchigara kumapurazi hakuna kuziva musaita zvinhu zvamunyora zvinhu zvamaita kudhirauta upenzi muri penzi hanzvadzi yenyu yakugwara kaisori yamuda kudzinga dzungu imwe baba umwe mai umwe chete pane panisina kunyatsonzwa Benjamin pandadarikira kunhu vati wewe baba wenyu vashunza
hanza dzenyu pamba waita kuti warere mhuri yavo vari pamba pawapiwa nababa wenyu mazoenda futi pamberi mukati iyoyo mhuri iyoyo futi matozotopedzisira mangoendesa futi kuchikoro asi nhasi pfungwa yenyu ndezvaya yekuti vana vavo makaisa kuchikoro nevana vavo vakati warerwa nepamba penyu ndowamakuti chigai wana ivowa ndozvamutaura tsakugumburai manje ndechekuti hanga dzenyu yakupa vana vayo pekugara chiri papa chikuru chakanyanyisirisa baba wakati musha uyu ndewedzinza ndiye saka wasina kutengesa baba wachiti unongochengetwa benzi zvese zvinozoitika kumashure zvinozoonekwa nechi nevanoti baba achangamira baba achangamira changamire kuda kubvunza sekuru nduzwa wari kuti hanze mbuya waihanzvadzi yavo zvichireva kuti nduda kuvabvunza nhai sekuru ava kana iri hanzvadzi yenyu haagoni kudyawo nhaka yababa wenyu notenda zvikuru chaizvo pamusoro pezvataura nababa ndingakutsanangurire zvindisina kunge ndotsanangurira zvakanaka zvisinei hanzvadzi yangu iyi nemutemo wako mazuva ane pfudzi rekupuwawo chii nhaka yababa icho ndinobvumirana nazvo ndakutobudisa tsamba iyi ndikupakapiwa iyi inotaridza kuti inini ndakati iye ane signature yake inini wakane signature hanzvadzi yacho mukomangu ane signature yake kutaridza kuti ini ndiri kutoona nezvemusha yese haisi uyu bedzi musha uyu baba wake ngwaitori nezvimwe hatingatauri zvinobuda kuti hazvida musha uyu ndewe zvakatowanda zvisati zvabhuwewa kuti iwewe unozonga wakadaro iwewe asi pari zvino ndakapuwa matsamba aine hurumende akatosainira hanzvadzi yangu zvichira kuti kana kuhwirisha uku kwetiri kugara uku ane 25% anytime yaanofira kuzotora kana uchida kuvaka kana kuita sei asi kuisha kudzinza verudzi tatongota 1 2 3 I think tobva tapendera tangai pamusoro itangamira patinoda kubvunza ndepekuti zvinhu izvi zvakapirwa nemunhu akaenda saka paya mamboda kuti mubvunze kuti iwewe wakapirwa wakati wakanyora papa uchiti vana baba peke painayo peke pasina mumwe kingaipo kana ruri rudo rwokuti baba akapa uyu pamwe iye baba akaenda neuyu kuizva zvirova kuti akasheya kwese sekuda kwake iye mubereki pamusorema ndango vavataura baba vachiti mutemo wenyika handizvida kuziva kuti mutemo wenyika zvavakutaura futi wagara uripo unonzi prescription unoreva iyo kuti munhu akagara panzvimbo kwemakore anopfuura ato nekodzero yekupatora kuita pake uripo unonzi prescription iyo tichipendere nyaya chekutanga iwe kuchinda unotaura kuti baba wakakutaura kuti iwe wozondodzinga munhu uye wakakutaura vari wapenyu kuti iwe wozondodzinga munhu iwe wasina kusimuka wega kuti wandodzinge munhu wawakaisa iwe wega chikonzero chachiri chei aiwa zvichireva kana wakawatembera iwe unokwanisa kuvainfluenza futi zvakaipa nekuti kana wanga vari munhu ane pfungwa dzakakwana waikwanisa kuti watore dare
rese remusha wotaura nyaya yeuchi yemusha sekutaura kwauri kuita iwewe kuti musha wanga wari musha wechi wedzinza waifanira kutora wana wese mogara pasi wari wapenyu wochitaura kuti inini zvandakuita ndezvekati vonyora wiri ravo wiri harinyorwi neinterested party rupanzwa kuti inini namukoma wangu uyu tiri wana wababa umwe chete baba uyo oronyora wiri neni uyo asipo wava ndoburisa wiri nchiti ndo rakaiswa nababa hakuna izvinhu zvakadaro zvinotenderwa number 1. Number 2, baba wachienda hwirisha wakatama nemhuri wana wese wakabva wasiya uyu musikana anga akura wamusiya wachibva wamupa pamba nekuti wanga wari kuweka munhu abva toti isusu munhu ari kubva mukuwadzana achienda kugorodhero haacheuki kutarisa kuti kuwadzana kwakamira sei anotosiya opa mwana kuti ndakupa yanhaka yaniyo yako ochienda kwaari kuenda neimwe mhuri ondotanga kudii kuita zvese zvemidzimu yake chichi zvaakuitwa pahwirisha hazvichaitwe kumatongo nekuti atuta ari mupenyu haana kututa afa saka zvese zvauda kuita zvedzinza kupira kudii unozviita pahwirisha nekuti ndo pane mweya wake kwaakandogara ukafira uri pahwirisha. Number 3, mutemo weprescription unotaura iwo kuti munhu ukamusiyira nhaka uri pairi panzvimbo ikagara for 3 years 5 years isina munhu sabhuku anobvumirwa kuti aise chii ndo pekutanga. Pepiri, nyaya ikagara kwemakore anopfuura 10-15 years isati yauya mudare inonzi yaexpire kana kuti yapera pendi pachivanhu toti yapera chii pendi. Saka nyaya yako yakapera pendi kudhara yakaexpire kudhara nekuti makore from 64 baba wako wafa 1999 right hawana kungova kumutsiridza nyaya yekuti wamudzingo wafa 99 taamuna 2026 pane makore mangana 27 years nyaya isina kudii uye pakafa baba wako vanhu vanogara vobvunza right pane anoyo ane zvaanoda kutaura here pamusoro pechii jeredzwa chini zvese zvinobvunzwa ane zvaakataurwa nababa secret yababa ane chii zvese zvinonzi ngazviwarurwa adini hazvina kuwarurwa musi wavigwa baba nhasi unozviwarura urikuzviwarura sandi saka nhau yako tinoidismisa tongoti haina makosa otherwise waifanira nekuti uri kuita musoro waifanira kuti waripira kuwatambudza kuwatambudza owaripira nekuti kuti mangwani asazotore matare kuti mangwani usazongofambe uchindomusumutsorudza zvinotu usina nemabasa anoripa chii kune hanzvadzi yake kuti mwari kwe unoda kuripirwa here pane nyaya yavakutaura inoyazoteerera akaitia kumeso ndikutaura tese right
wakandipira kumeso. Saka iyo hatisi kuitonga, takukuripisa nenhau yekuti uri kushungurudza munhu nenhau isingafaniri kuti unge uchishungurudza yemakaro, kuti zvese kuhwirisha uri kubata mapropati awo tauri kutaura kuti ariko akawanda uri kuabata zvese, undokati kadoko doko kwawakapuhwa ikako uri kukada futi zvese uri kuzvida nekuti wakanzi iwewe ndio executor. uri kuida kamuzuma uri kuida zvese anobhadhara chii? Nada kutobvisa chete kuti atengese uri pachinei? baba wanofaaudziswa kuti executor hazvinoti ndiwemudzena kumirira nhaka haaziye mudzezve nekushumudza vari kuita makore acho akatipira paukama havo wavo vakwavabhadhara vakanamende mbudzi nhatu kuhanzvadzi yavo ndokwavapfira mati nokwashumudza kwene ndikona zvimwe ndinotsangamire pamaonero angu ndakachifunga kuti baba ava vari kurombi sekutaura kwamboita ishe nekuti tikatarisa zera kuti ungashungudza tikatarisa ava mazera kana mubhazi ambadhacho kana mombe inini ndandiri kuti akabvisa mombe akapa hanzvadzi yake aripire mambo kuti usadaro mudunhu mangu uri dangerous man abvise mbudzi nhatu ndamamutaura sei dzobviswa kuna mambo idzodzo nhatu ndebviswa kuna mambo ndikuari dangerous munhu nhau iyi yakatokaona ichi wakanyanya kutonga zvakanaka, vakamutaurira kuti hazvigoneki zvauda kudii kuita. Saka munhu asingadi kuteerera ende ane ruchiwa rwakakurisa neruvengo kune hama. 1964 vazhinji muno vanga vasati oda kutenga hanzvadzi yakapuhwa nababa. Right, unoripira mombe kana 350 mombe kana 350 kudare unoripa mbudzi nhatu, which is 120 plus 350, 470. Unozviripa nini? Mabarani daidza mabarani kuti aripe momirira yakumuchemani munovapinyu vanhasi aiwa mushukudza hanzvadzi yako iwe wawirirani zvapera nhasi maripirwa sakani maripirwa mombe monotenga mombe yacho imi muruku wamari monotenga mombe yacho kana paanozofa munozwana muchidi yawo mombe iyo kubva nhasi chishekana yemaoko muno mudare mamambo kuti aiwa taregererana hanzvadzi nehanzvadzi mondo iyezve zvichiendai mundodii kuita kuti muchemani makura tasara kufa hapana kumwe kwamuchaenda ndo tasara chifai muine rudo rwechi rwevanhu vamwe chete simukai kundokwasi hanzvadzi kuti aiwa zvapera pano mai kushungurudzwa kwanga achiita nguva yose ndokedze nguva yaenda kumapurisa especially panyaya yekupfirirwa kuyesu
vaenda kumapurisa, mapurisa akati hatigone kuprotektai, munotoenda kukoti kunotsvaga peace order. Kana sekuru wavo jazwaitwa anytime pawangofunga kuya kuzotukirira wouya utukirira mai. Saka vane protection order ifanaka yavainayo. Sekuru havakusviki kumbaba kubva musi wa8 of 4. Aiwa, chingoti aizvoukama wapedza waripira. Handi mambo atonga. Takagadziswa Kwamambo. Chisi mukai mushenge Apana hamuna kufara ere nemutombo wako. Aiwa, mutombo twawe mukuru namai. Hamuna kufara ere nemutombo wako. Ini kutoka ndinada mjiko nao. Sekuru ya Mataka hamuna kufara ere. Mafara. Aiwa, ina ndinada mjiko nao. Nyaya yangu iri pakati pa ini tanda ndikuda kungoturukira badzi nekungogara pakati pavo, nekuti sekuru ava vakazotuka mai avo yatoomhosva vanobva vasungwa. Saka kugara kwadaita pakati panapa kuti sekuru ava nyange vakagumbuka zvakadii kana mai vakagumbuka zvakadini vasatutse zvapera. Wavachiwirirane sechi wawigane. Ndochasara apa chete kusara kuti wawigane. Hapana chimwe chasara chawakuti handi chase kuti muigane murudo, muzotaure mashoko akadii akanaka murudo. Hapana asikakanganisi pasi repezuva, munhu wese anokanganisa, asi chikuru kuziya kuti ndakakanganisa ngatikorekti. Saka sekuru mukorektika ihanza dzenyu, chisi mungamukwadza hanza dzenyu muri moenda. Mazwe ndiye mwana asikana wangu ndiye akapfuya ndizvo panovenga vanhu vanonyeperana kuti ayengai saka tati yokupirana hatinayo ndikimida vakandozvakazvipinda azvinokuda sei lapto chiyana nai chikwazisa nai mambo achona Itai pamberi pamambo Hapana changanire ba. Haitwa Kristo ya Judas. Okay, right. Tapedza kutunganya hama taureo. Ine hanze ndamuna mabara. Iri ndini mwana wa Sapo Mawere mushamba wanogara wanga Tatunganya aiwa zvandoda kukumbira ndezvizvi ndida kukumbira kuti zvavakwazisana ngavauye vanozogara zvakadini zvakanaka. Handida kuzonzwa muchauroba ini ndiri mwana waSabhuku asi Sabhuku aripo wandakapa uSabhuku mwana uyu. Saka ndiri kuisa shoko iri kunashe kuti namambo kuti kana pazoita humwe hweke hameno aripa kutadza kwake mochitogara mushe nehanza dzenyu asi zvapera nhasi uyu maripirwa mwana wamai wenyu. Right.